Pamunongoziva kuti takabva mufull moon, 7 days dziya dzinotenderwa kuti vanhu vakwanise kuzorora, ndonguva yekuti fish dzinenge dzichibereka, matemba achiberekawo, saka hapatenderwi kuraura. Musi wokuvhura ndo musi unotenderwa kuti mabhotsi achitanga kufamba. So musi wakavhura pafull moon ndo pakabuda vakomana vakaita tsaona. Vakomana vakabuda vachibva paLake Harvest Hub vachienda kuChalara kana kuchitonhora. Ndofunga mafishermen anoziva kuti kuChalara ndokunobatika matemba zvakanyanya, ndokunobatika fish zvakanyanya. So vaienda kufish kuChalara. Vari munzira vachienda, vangosanganawo vachingobva pakati peLong Island, peTwin Island, pamaTwin Sisters neLong Island, vakananga Kings Camp padhibhiro, ndo pakapera fuel. So yapera fuel, ndokubva vakwanisa kumira, injini yanga iri on, ndokubva vatanga kuisa chi vachiisa fuel mutenki mimi. Zvisinei, kwaiva nemhepo yakawandisa yakanyanyisa. Wave rakabva rarova bhoti. Munhu aidira fuel akabva asheka fuel, ndobva yatapukira paexhaust pipe. Yatapukira paexhaust pipe, exhaust pipe ndobva yasimudza moto. Moto uyoya nokuvhunduka kwaitika, munhu aidira fuel aida kurasa fuel mvura, but madhosi akadonhera mubhoti, ndobva vanhu vangarara mubhoti. Ndo pakatanga kubatira moto. Vachitanga vachirwisa kudzima moto wanga wabatira pamuviri wavo, mumwe akatanga kujamba mumvura. Akajamba mumvura, paakujambira mumvura aida kuti moto udzime nemvura. Then akwanisa kujamba, ndobva adzoka kubhoti. Asi uyu mukomana Twajana akajambira mumvura, akangomuka angari paTikTok, akavhara negumbeza, akarara mubhoti. Saka akangomuka ndokujambira mvura, achiona mumwe ajambira mvura. So mupfungwa make munogona makapira kuti bhoti rakunyura, waiona kujambira mvura, of which bhoti anga asati ayonyura mvura. Moto ndowanga wanyanyisa. Saka paakanyura haana kukwanisa kuzodzoka kubhoti. Bhoti riyeri harina, rine lake usage, rine survey, ende zvese zvinodiwa nelake captain, malife jacket aive nayo. But unfortunately mafishermen tine mukatendencies kokuti hatipfeke malife jacket, ndo zvinenge zviripo chete. Asi malife jacket anga akakwana evanhu 6 vaivemo. Ndo mamiriro azvainge zvakaita. Then mukomana ipa akanyura zveshuwa. Akanyura kekutanga, akazobuda kechi2, akazobuda kechi3, haana kuzokwanisa kubuda pachena kuti aoneke. Then ndokunyura kwaakaita. Pari zvino tichiri kumutsvaga. Mabhoti ese takazivisa lake captain kuti tiri kutsvaga mukomana wedu akanyura. Takazivisa zvakare parks, vaStole kuMasadona. Tikazivisa nepolisi munomu. Takazivisa vabhanda, tichivaudza kuti vabhanda tiri kutoenda. Takazoenda nepolisi nesabhakwa kuti vanonyurira paposition pakawira mukomana. Vakasvika, vakapinda, vakagumira pa45 meters, vakati apa padeep, hatikwanisi kunosvika pasi, asi tichazopinda rova zuva ranhasi reFriday. Ndopavari kuti mapurisa akutodzokera. Ini ndatobvako nhasi kunotsvaga, zvokuti ndiri kutoendawo futi. Tikutomirira polisi yobva yauya, tobva taenda. Vanhu ngavasahumane vachitaura kwavasina kuswera.